Wamwe wanenge wachifonera wana Bozhongora wachiti kwamambo Mutasa ndakazoenda pane yakabuda musere chingani 2 days ago. Ichizi takada kutora mabhonzo kwamambo Mutasa tikazina mambo Mutasa ndipei mari yekuti ndikutsvagirei vanhu vanokutsvagirai mabhonzo yenyu nechi. Nyaya iyoyo hainobvira yambosvika muno ende hatitoiziva. Tikutoizwawo inotaurwa paNational Radio paBozhongora pano vanhu vakauya pano. Ndichakukumbirai kuti tikwidze maoko tese tiremekedze setsika yedu Changamire Honorable Senator Chief Mutasa waapano mubvuri wemanyika. Tozokwidzazve maoko ekutangisa dare. Maoko edu echipiri, maoko tichapuwa munamato ndiSabhuku Chakambeni. Igarisiki zvakanaka. Tokotamisa misoro tose muzita raBaba nereMurugwana nereMudzimu unoera. Kuna Baba wedu makatendeka, tinouya pamberi pousu hwenyu mangwanani ano mumwaka uno tichipa mbiri kwamuri. Tinokutendai Baba wemasimba ose nezuva renhasi. Tinokutendai nemhuri dzose dzematungamirira kuti dzisvike mukati menzvimbo ino. Basa rose tiri kuisa mukati meruoko rwenyu. Ndakuunza mutungamiriri wedunhu rino apa akuyananisa vana venyu, umwe naumwe auya kogezeswa mhaka dzavo kuti dzichigadziriswe vaende korarama vari munyasha dzenyu. Kubva mune dzino nguva tirikudanai mukati meimba ino muchishandise vana venyu vari mberi. Ndichidzorera mbiri kwamuri muzita raBaba nereMurumbwana nereMudzimu unoera. Mazita nemunamato. Mungangoda kuziva zvatinoteedzera pano nezvatisingatenderi pano kuti usazoonekwe vabatwa mucrossfire. Chekutanga ndechekuti Changamire vanotonga nevamiririri wedzimba dzeutongi mudzinza raChangamire Mambo Mutasa vari kumberi kuno. Vanosanganisira Baba Sakupwanya, Vachimbadzwa, Vakadzima, Vachimuriwo, Vamukanda, Vamukukudzi, Vachakanyuka, Vapafiwa, Vandorikanda, Vachakambeni, Vacharumuka naVaziteya ndio vakamiririrwa kumberi kuno vanotonga pamwe naChangamire mubvuri wemanyika. Kana tatanga munodaidzwa mazita enyu wakamangara neakamangarirwa, munodaira kuti tizive kuti maamuno muripo. Muchibva masumuka mofamba kuuya kogara pamacheya ari pamberi aya. Wakamangarirwa kurutivi rumwe, wakamangara kurutivi rumwe. Kana tiine tumabhegi kana kuti majazi etakumura kwaakupisa, tinosiya kwatakagara ikoko. Kana masvika pamberi pano apa munotoreswa mhiko uri mucherechedzo wekuti kana maakupa umboo hwenyu muno munotaura chokwadi. Kunyepa hakubvumirwi. Ukanyepa zvikaonekwa kuti wanyepa unogona kubatwa nemhosva
unotongerwa mhosva inonzi pachirungu perjury. Saka ngatitaure chokwadi apo tinopa umboo hwedu ukanyepa hokoyo. Pakutongwa kunoita dzimhosva kunopiwa mitongo inoda kubhadharwa. Hazvingopereri pakunzi mutongo wako wakamira sezvizvi wobva waenda wobva wakangarwa nezvazvo. Unotsvaga zvikwanisiro kuti ubhadhare mutongo wakapuwa. Pano doro hatitenderi, saka kutengesa kana kunwa doro pakoti panapa imhosva. Touya huori pano hatitenderi. Ndinofunga tese tinoziva zvinoreva kuti huori chii. Saka ukabatwa waita huori unosungwa. Ngatiregerei corruption. Imwe yacho ndiyo yekuti pane panoda kubatsirwa newabatsiri wanonga wakagara kuseri uko. Haubhadhari mari kuti uende koona mubatsiri. Ukaona anodaro kuti ndipe mari mhangara, ndiwo umwe wacho huori ihwohwo. Uye tirege kuti changamire wane vabatsiri wavo pano havana. Vabatsiri vanongouyawo kobatsira vanoda kubatsirwa. Zvinoitika ikoko hazvinei nedare ripi. Saka ngatirege kuti tiri kuda n'anga dzamambo Mutasa. Hapana zvakadaro. Tine macellphones atauya nawo pano. Ngatidzikisirei volume kana kuti tidzime zvachose, nekuti kana taapakati penyaya hatizodi chinodisturba chakafanana nefoni inorira tisina kuzvigadzirira. Ngatidzikisirei volume kana ngatidzimei foni yedu zvachose. Tinoziva kuti tiri munharaunda yaMambo Mutasa. Saka Mambo Mutasa pamwe pacho ihama yedu, asi kana tiri mudare muno haisi hama yedu ba. Hamuna sekuru, muzukuru, mukoma kana kuti munin'ina. Hatitenderi ukama muno. Tine inonzi court dignity pachirungu. Tinoda kuti zvigare zvakadaro. Saka muno muna mambo nemakurukota ake, hamuna wehukama. Musi wedare senhasi mambo havaonekwi kuti ndoda umboona mambo for 2 minutes, nekuti vanonga wazotanga 2 minutes dzenyu pouyawo umwe 2 minutes kusvika 1 hour 2 hours wozopinda muno watoneta nechekare. Saka musi wedare hationi mambo. Kana muchida kuona mambo munomuona rimwewo zuva risiri redare, munobata sabhuku ndorikanda monzwa kuti mambo varipo here, vane mukana here wekuti vakuonei. Dress code yedu muno ismart casual. Madzimai pamusoro pehembe dzenyu tinotarisira zvizambia. Mumusoro makashongedzwa ngeheti kana dhuku. Hazvinei kuti une wigi yakanaka zvakadii, inodhura zvakadii, munomu munoda chiremerera chechiwanhu. Varume zvinofananawo, hatidi maovhorosi muno kana kuti mashort trousers, magambutsu, mapatapata hazvidiwi. Dzimba dzekuzvibatsira muno ndinofunga vamwe taakutodziziva. Yevarume iri kumadokero, yemadzimai iri kushure kwedare uku. Saka tizoshandisewo zvine utsanana dzimba idzodzi kuti vanopindawo wapinde vachisununguka kupinda nekushandisa dzimba idzodzo. Mazvita pane imwe nyaya yataurwa inenge yaakuita kunge ichiita ichikwira. Saka ikaramba ichikwira hatizowiwa nokwaoba saka igadzirisa. Ishu yekuti pane vanhu vari kunzoko wanokuti kana wauya panapa
wokuti ndipe mari kuti nyaya yako ikurumidze kupinda. Munhu akauya kwauri achiti ndipe mari kuti nyaya yako ikurumidze kupinda, chibva wauya naye kuno. Munhu akangokuti ndipe mari pano padare kuti chakati chako chiite, uya naye munhu iye. Hapana chinhu chiri kunzoko enda kuna munhu ari kunzoko anokwanisa kubhadharisa mari achitaura nezvedare rinoiri. Munoziva zvinoitika pamatare, mbavha dziripo. Pana achauya achiti ndipe mari kuti nditaure namambo kuti nyaya yako idii ikurumidze kupinda, kana kuti nditaure namambo kuti ipere, kana kuti nditaure namambo kuti uhwine nyaya yako. Munomu hamuna izvo. Hatitori mari dzevanhu izvo. Ukatoona munhu aritoya achitokutaura kuti ndautaura namambo kuti chakati chako chiite, chibva wamubata munhu iye uya naye kuno. Tiva tapedza nyaya. Izvo zvaibhuta ishu yemuvanhu vari kunzi pane munhu akati ndakatorerwa $90 yangu last week. $90 iri yekunzi hanzi ndakanzi tipe $90 kuti usabude pasocial media. Munhu chete anokwanisa kutaura kuti uri kubuda pasocial media kana kuti hausi kubuda pasocial media kana wakakumbira uine reason why usingadi kubuda pasocial media. Ndini? Hakuna mufuti. Saka ukazi munhu ari kunzoko uya panapo usika kuti handisida kubuda pasocial media, poita munhu ari kunzoko anokutaura kuti ndipe mari kuti usabude pasocial media, unenge uchibirwa imbavha. Kana paine reason why usingadi kubuda pasocial media, munhu anotaura naye chete ndini chete, hakuna umwe. Saka ndati munhu yeye akauya panapa achiti ndakatorerwa $90 yangu ndati auye panapa anongedze munhu wakamutorera mari yake. Kana amunongedza munhu iyeyo, odzorerwa mari yani yake. Kana munhu iye atadza kudzorera mari yake, inogona kudaidza mapurisa obva atotora extortion, otoenda nemapurisa. I don't care kuti ndiani. Asi kana uine mari yemunhu yawakatora, kana uri kuziva kuti nenyaya yemunhu yawakatora, kana uri muno, kana uri kunze, dzosera mari iyoyo mutemo usati wakubata. Muchanyara mahindira yawo. Panapa hazviitwe izvo. Pari kuuya vanhu vanoda kubatsirwa, you don't take advantage yevanhu vanoda kuuya kubatsirwa kuti utenge shuka yako nesauti yako umba kwako. Kana uda sauti neshuka umba kwako, senza, haubiri vanhu. Titesa handiti. Saka ukazomona paine munhu akubata pahuro, chibva waziva kuti kana wakatora mari yemunhu last week, ndiye munhu uya wakubata, wakutoya newe kumberi kuno. Then tino vamwe vanenge vachifonera vana Bhozhongora vachiti kwamambo Mutasa ndakazoenda, pane yakabuda musi chingani 2 days ago. Ichizi takati tida kutora mabhonzo kwamambo Mutasa, tikazi namambo Mutasa ndipei mari yekuti ndikutsvagirei vanhu vanokutsvagirei mabhonzo yenyu nechi. Nyaya iyoyo hainobvira yambosvika muno ende hatitoizivi. Tikutoizwawo kutaurwa paNational Radio paBhozhongora pano vanhu vakauya pano. Asi Bhozhongora haabvukiri pane munhu anenge amutaurira, anenge amunyepera. Kana kuti Bhozhongora munhu wake akaenda kuna Bhozhongora iye ane munhu yaakadhira naye pano pachi padare pana. Asiri chii? Asiri vanhu vari kumberi kunoko, asiri mambo Mutasa. Ndosaka ndati chenjerai chii? Pano chenjerai mbavha. Pane vanhu vari kuvhura kuuya kudare kunoko vachienda panze apo, vachitendera vari panze apo, vachitaedzwa kuti vari kuuya intention yavo iri yekubira chii? Ndapota kangona munhu ari ngokuri chete ndipe chii? Mari, ndikuitire dhiri, pano hapana madhiri.
and invested.